Chiro wakaromba sekuru tacho vanona kubata kupisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinanganikwa munada sonokofunza depapi hatimboshaikwa sekuru vanoisonongura karomba nekuda kwesiriva sekuru vanozvisonongura
Wewe unasema bino udametewa ingani ya ufiti. Ufuna upitira kutokana na ufiti au ufuna zumari yangana mbomba zako. Anzi ndichikutarisa ndikuona watu wakagerwa mudari rangu wakachekwa nyora zako za kugezwa uroi. Ndio uroi wako ndo zvawaishandisa kuita mabasa akaipa kumhuri. Uchiri kudai kuendera mberi kuita mabasa akaipa kumhuri. Aiwa ndikuda. Chuza mbomba zako kuti uroi wangu uyu ndasiya nasi. Chitenda ukatarisa mhuri yako oti zvinhu chikwambo changu chandai kushandisa inacho chichiratidza mhuri ndasiya nasi. Ndasiya nasi chikwambo chandai kushandisa ichi. Aiwa. Uona ime. Teresa kuti penze anzi muri kuona here. Ungangana ndivatsikana ngati bwino bwino. Anzi kana makacherechedza pano tusikana turi kuoneka tunenge tusikana twakanaka naka. Hapa tunatadza ule wakale ukayangana kumasokani kuna mapundu kuna mezi chanjani. Kukumbuka kwenyu akaikiwa na ichi kumpita nyama itafa akaishi kunchira ari makatarisa tusikana tumwe naka makatona tumwe tokatosakadzwa kati chinhu ichi ndo chinotupa tuite mapundu kuri anozopedzisa twakuenda kumwedzi kasingapere chitarisa mune kupinza waita chinhu kana chakupinda kuti vana ututu kune nyama nhete chakadai so zvinopera muzera tora rokwero uputiridza ukufuna kuputidza nalo iri uda kuputidza nero alright putidza iwe wakakatizwa kusiya ufiti ne iwe mzukuru wamanikidzwa ere kusiya uroi kana kuti uri kuda kusiya nekuda kwako? Ndina kumanikidzwa. Pata mwana wako iwe. Bata mwana wako. Ufuna kuika pasi. Chikurema lero. Achiri kuremerera zuwa nhasi everyday unomhanya nacho kwa usiku ichi unazorema. Mubereka kati mwena. Mubereka kati mwana. Badama kotama tosikaso. Chisapo chibereka. Kumunyara dzinoita mwana. Anzi kufugama nemabvi uchise kumusana usunge zvakanaka ne saba msana. Munyara dzinoita zvakanaka ne Zambia ye. Unyaradze mwana te uwe nyarara mwana. Wewe mwana. Nyarara mujema. Wewe mwana. Nyarara mujema. Wewe mwana. Nyarara mujema. Wewe mwana. Nyarara mujema. Hapo tukuta yeye nyara mara nyara kitaka tu. Alita yeye uwe nyara mchema mwana. Sutaka mwana unazuza ramira. Rauza vana wako wazukuru ndakusunungura. Azichiudza mhuri yako nevazukuru vako ndakusunungura zuva ranhasi. Mhuri yangu zuva ranhasi masununguka. Ita mesa vazukuru maichakuya narume yenyu tu aikwachena. Chiudza vazukuru kuti mose maichakuya narume yenyu chiwena munditaridze. Yachena iko zvinondasiya huro. Chiuyai vazukuru mundiratidze varume venyu yanaka. Yesu. Yesu.
Mubvunzei. Mubvunzei. Inandi. Mwanzo hata ndina ndichochete. Ndio chogandi. Napangwe kasara. Azungumza ndochi? Ndo asina nyimwe nyala. Mukumva fara? Azi muzozwisisa here uyo ari kupupura ita. Kenda unogara kuti mwana wako apo. Wakomana wake azokupisira papi ina unogara. Kati ina unogara. Tusaki mukarake marevana na tiyo. Anzi